for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tinotenda tate guru ramatsika inodurani kana nyawasha nachichi ndizvo tate guru kana musonoti matsika una munzvimbo matate guru tasu kuyera nhari kudza zvinoera aiwa ndimi matitsika iwe mupfumi wemuno ndiani mutumba anoyereya ai muno mamatsika muno tiri muno mudunhu ratatsika nderamombe shora kana tatarisa divi romagunda iro taakwa chifi chimutemwende kana tatarisa rebhindura iro taana chifi chigwande kana tatarisa ro kuenda kukwana mutare uko rinobatanidzana ana rusike novamwe vacho kana takatarisa pajoina city yaana seke mutemeni amene vanoganirana na chifi chimutemwende apapo pana Greenview amene apapo saka kuno kwatiri unoku taakwa mambo shora matitsikawo tiri muno mudunhu ramambo shora muno vanhu muna tate guru wedu tasu saka imi matitsika babino makadiko atisiwe kuti tate guru ndimbuya here kana kuti nditisekuru
aiwa meno makadiko aiwa chitili pano tikukunyumudza yani madontobva poiko kwamabva uye ndimani wamukudotaura naye mera shiri muzukuru wokwasekuru Tasu muzukuru wokwanhari wende bvuchena anotaura chizezuru chakakorerera kunge chikorekore kunge chitavara imi tati ndimiani uye munobva poi nomutumbo zvekare tizive kuti aiwa kana tatsikwa nehwereshenga mukono wegomzo kana kuti tatsikwa nomuyera dapi kana kuti ngave nhari kana kuti ngave soko kana kuti ngave vouyanga nguruve vana makombe kana kuti ngave ana mbizi kana ngave ana nyoka kufamba asina makumbo tizive kuti vatitsika ndovapi apo tinotenda titsanangurirei titaure ndiri kufamba nchikwava nchiteera nchiona muno vamwe vangu kusimuka ndiko kuno yani kowe inyamashisho mutsunga mene vamwe mutsunga tinzo nyamashisho akashisha chii mabhaboi uye mulitsaka ipi mabhaboi tsaka ipiyo uye ndianiko wandikuwereketa naye koimba kana mhondoro chaiyo hapana here aiwa tiri neukasha ande panext asatava kutaura matitsikawo pano manaera chiko naiwe muzukuru muri maera chi shiri vatitsika zvamatitsika matsikawo panzvimbo yokwasekuru vanova kutandarira munzvimbo yokwamombeshora chati bweke kuno vasikana vakanaka vanokanga hwiza rikaita muto regai tinzwe kuti vatitsanangurire nhaimera shiri hungwe muringa dzose ndiani uyo ndiani uyo mbambuyamba vasekulumbani chiveve vada kumadziva uyapa ndasumuka ine kufamba zvinyoronyoro tati tigarisane peno ndambuya peno mbasekuru kutaura kwangu ndiko kuno kwamudonzva tokuti makadiko nokwamunobva isu pano tiri mushe hatizive kuti vatitsika vanoera chii yowe vaera moyo aiva vatitsika regai tinzwe kuti vaeradi moyo here noti vaera moyo kunyepa vanoti havadye moyo asi matemba vanodya vanosarudza moyo here regai tinzwe peno adatinyepera tinzoti moyo yebva nokupi uyezve ndiani uyezve anzi vari mutsaka yopoi tinzoti vari tsaka yechikuru kana kuti inoti kune tsaka dzehadzi notsaka dzehono ndiani uyo taurai chinzve chokwadi pamwe muda kuti nyepera sezvana moyo mutotojaira kunyepa kuti moyo hamuje kudzivirira matemba ndiani uyo kana kuti ndodzedzedzo datanga dzapinda munotonhorera mudziva vese anona vese zvichiti zviveve vada kuenda kumadziva nai munozvinzwaira apweni chokwadi tateguru aenda kumadziva osakana tateguru chokwadi moyo mukana vamwe vari kuda kutaura aiva chiveve avanotanga enda kumadziva dzinoda kutanga dzadhibha anotanga vaenda kumadziva uwa pasisina pane zvikwekwe ndakudzai zvinodikana manzai mapakati yakudza zvinodikana pahama dzei werisawo madziva munoita kutaura venyamasvika musawanze shunguka homwe yakakurisa iyo
Inongofara nekugona kusekerera chete nhari apo yakagarwa nechiveve. Aiwa, tete guru tatenda vanoda kuzadzikidzwa kumadziva. Kumadziva vatange vatonhorerwa. Vatonga tonhorerwa. Right, well, Takuzwa. Kana chama alisumuka yawa udzike boza wakagara unorudira unosumuka udzike so
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV